Which you know, chokwadi ndaramo mpachirea na mari ndikachataura sezvichiwa nemusimu mukasa ndinokupura kutaura padande narashiya chireya ndinotaura zvese zvara nhasi zvichikwadi. Muri kunzwisisa here mapupurira muri kuita kuti zviri kurevei? Ndiri kunzwisisa. Zvinoreva zvinoreva kuti ndichataura chokwadi. Zita renyu ndiani? Ndinotaura zvinavera Sabu mambo achireya. Mhosva yamuri kupokerwa nemudzimai pane here pamuri kupokana nazvo? Mhosva yandiri kupokana naye ndeyekutaura kuti inini ndakataura pamusoro pekuti ndikavarapisa ndoda mari kwavari. Uye mukadzi wangu sofatire vana vanosvika kuma4. Zvadaro munomudare ndini ndakapika ndoga ndikati mandi ndichaenda navo kuchipatara. Panda ndinazokwanisa kuenda navo nenyaya yekuuya kwamvunzi. Ndikazofuma ndichienda navo nechipiri. Tadaro vabaiwa vakagwa mapirizi ndingopeki tavatobawa tese. Ndichitira kuti vasataura mangwana kuti problem yasara kunayo. Zvadaro vakazoti jekiseni racho rorwadza mapirizi acho havana kuzozopedza chero kosi nanhasi aripo. Tikati aiwa dzinonguva zoda kuti tichimbofamba kunyange kumaprofita kunyange kuchibhoyi tongosanganisa zvizo izvi zvokurwadzai. Ndopatakatanga kufamba kumaprofita. Tapedza kufamba kumaprofita tikati aiwa pamaona imi patingatangira kuti tirapiwe ndipapi tose. Tikaenda kwadhaidza tikarapiwa. Ndichivabvunza makuhwa sei andavaraidza. Tabvapo ndikati ora pamwe problem ika regai timbotsvaka vamwe vanogona kuvazi basa redidi mamai. Tobva ndabvunza tikanzi mai vekwagandanga. Tikaenda navo zvese zvikanoitiwa. Kuti vanorapwa chii? Vanzi basa vakanochekwa. Vangofanana. Zvadaro ndofunga musi wataifanira kumupedza muna matokabhura guru wavo ndofunga ndo musi waauya here. Mai ava ndakati ngatiendeka nerodhi ona ichifamba itosende nayo vakabva varamba. Toti handati guru rene kumwe takusvika chibhorani kuduriro vanga vari kumashure kwangu muzvirodhi zviya zviya ndangoona mukadzi atobuda atowana nechekukoma kuendako. Tikanzi ndakufamba ndikati aiwa ndimotaura here tofamba so tiende tese zvokuti chero nanhasi izvozvi nezuro rakabva kwabhitoni ndakanamate vakaramba kupedza nezuro rakadzokera kwabhitoni vavo zvokuti ndinzvenga inini zvokuti havachadi kuti guru vavaona kuti vanofamba nani. Asi zvokuti inini ndivarapise inini ndakatosungunuka ende mukadzi uyu ndomuda zvisingaiti zvokuti nezvaionekwa mumwoyo mangu vakutaura chokwadi padarira racheva chireya. Handofunga kutaura chokwadi zvaikuzara kutaura inzira yekuti adzoke mudare sezvo kwanzi 3 months. Saka yava statement yekuti awane matangiro kudzoka pai mudare azotaura kenyaya yake yadi yadzokera mudare. Right, taendwa murume nyaya hombe iripo ndeyekuti imimi maifanirwa kuzadzisa chishuwo chaiti ndozvikanganiso sekutaura kwamuri kuita kuti makaita. Saka iye nhasi ari kuuya achiti zviri kundiremera kurarama nini nechikonzero chekuti magarisirano acho ari amene kuti munobatamira chii? Hangu ndikuita nokuti ndeanga ari mwana wangu kana munhu ndaigona kumushauri ndaitsvaka rumwe nzira manje mudzimai kavo handina zvandingaita asi rudo rwedu rwapakutanga ndo rwandaingoshuvira kuti tanga ari umwewo takadzokerana sezvazvataurwa nedare izotatiwa pane chimwe chinharo. Zvido zvenyu amai zvinofanirwa kunge zvine zvikonzero zvinogutsa dare kuti ashuwa pamakakodzera kuramba. Chizvitaura ito dare rakateerera. Zvikonzero zviripo tichibva baba vakamusuwe nhamo dzavamubvunza baba vakabata mubara aidzivisa imba yandinobata. Vadaro baba ndobva mwana anga ari kumba amhanya kutaura akawana ndisipo vaakazoona ndisipo kunakira akaona ndobva vatsanangura akati imba yemama ikuda kudhirizwa nababa nemubara. Vari kuti kwai mai venyu kuwana simba ri kugara panapa inhamo yenyu vai imba iyi ndikadhiriza imba iyi mai venyu vachakumidza kutora matambo mukasi. Zvadero paya baba ndobva vati mari yangu isidzoka pano hapana chakanaka kumunda haurimi ndinokukwaura bendekete nebenyu nanhasi kumunda dara ndisikuenda kumunda nemashoko akataura baba ndinokukwaura bendekete nebenyu hatomboti kana kukuona kumunda kwangu ina ndakumboitawo nharo nharo ndobva ndarega kuenda kumunda nanhasi kugere kumunda vamwe vari kumundura vari kutora mundunda kugara. Saka vaingoti ndeidhiriza imba ino imu musipo
Ndandisipo ndichiri kunhamuka mudzi ndandisipo. Vana ndo vakashora vachitaura kuti mama baba ungada kuti imugara uchitovapo panze. Ndo vakazoona avo vakataura baba pedzera. Ko vakazobatwa naye kuti kadhizi. Vakahoreka Kuti vanga vasina kumutsana nemwe. Mwana anga ari mumba. Ndoka akabuda. Nyaya yacho ndeyekuti vanga vasina kumutsana nemwe. Imwe manga musipo. Wakavabata ndiani? Aiwa, chokwadi chairo ndekuti hamuchadi. Manje mashoko iwoyo haasi kugamuchira zvakanaka. Saka matare anaya haasi ekuti tingafarire kuti baba namai vane vana 4 vaparadzana. Kuparadzana kwenu makura saizvo. Vana ava 4 upenyu hwavo munogoona pamberi apo otadza kumira zvakanaka. Nekuti vamwe mudzimba umu havachagarira kudiwa, vakugarira vana kukudza kuti ndingabve ndikaendepi vana vangu. Munganyengwe muri pamurume, varume vavekusaidi vanonyenga munhu ari pamurume, kana wabva havachakudi. Unenge wakunhuwa chekuba ndo chinonaka stereki. Saka kana murume achidaro kuti anokudai, madimabva pafungwa dzamuri kuda kuita kuti muuraye vana 4 vakure vasingaoni baba vavo. Nekuti mashoko enyu haana kusimba kuti titi mungarambe murume. Zvoita kunge pane chiri kukunakidzai Samuel. Murume uyu zvaakaudzwa nedare, hapana here chaasina kuita. Zvose zvakaudzwa nedare wakandokuitira here? Sechii? Semarapirwa atakaitiwa handinokutsana. Makarapwa nani? Takarapiwa navakicheni. Zvikanzi chii? Baba pavatakasvika ivo vakanga vasara kumashopu vachifonera navakicheni. Tasvika kuchipatara. Inini pandakasvika kuchipatara baba vanga vari kumafuri vachizosvikawo. Ndokubva vapinda navakicheni. Ndokubva vaita munini dzakundobva vabuda. Ndobva ndapinda ndobva ndabayiwa. Ndabayiwa ndobva ndabuda ndakabata maPeelings angu. Baba ndobva vapinda 2 minutes ndobva vabuda. Kurapiwa kwababa ina handina kukuona. Ko maidziviswa here kuti mupindemo? Kwainzi ngatipindei 1-1. Nani? Baba ndokutaura vakati pindai kana mabuda ndokupinda. Ndizvo zvawakaita? Kuchipatara kutora chokwadi inini ndingapa mutemo kuchipatara inini manje. Ini ndiri murapiwa. Ndizvo zvawakaita here? Handina kungodaro ini shangu. Kutaura chokwadi pamberi paMwari ndingapika hangu chinyangwe nevakafa chaivo. Asiwo vakatanga kupinda voga imusimo. Kitchen ndakati vamwe ngavapinde. Handisi. Asi anorapa makamudze kuti tiri tinoda kuonekwa chigwere chedu. Ndakamuudza. Akasazvitsigira izvozvo. Akatozitsigira chiro bhuku. Makapinda mose here? Kupinda iye sezvo ndataura naye. Pakutanga ndobva akanditi chii? Mamboona dambudziko riripo. Mukuti makataura naye mukadzi asipo pamuri kutaura naye. Okufungirai mukadzi kuti zvamaitaura hazvichamugutsi kuti tiri kurapwa zvekuti chigwere chedu chipere. Asi kana tikatarisa kudaro, baba ava vari kuda here kuti ivo varambe nechigwere? Saka pfungwa yacho mai iri kukupinda iri kuwanikwa papo. Tinofanira kuti tipinde tirapiwe tese tichionana kuti tose tarapwa. Tikavabvunza baba ko kadhi tonyorerwa pakadhi ripi vakati kadhi ririmo Manass. Manass harionekwiwo here tiriverengewo kadhi racho zvikanzaiwa tichazozvitora musi wekudzokera kumatara. Kadhi renyu hamuna kuratidza mai? Handitozivi kuti vakaritora Taurai zvine odha. Tabva kuchipatara handidika. Taifanira kudzokera neFriday kuti vanobayiwa tinobayiwa majekiseni. Ava mai ndobva vakanditi inini ndiri kurwara plus majekiseni acho anodi
anorwadza. Handiti. Saka kicheni manje angatanzi kana usomozodzoka ndopamudzoka muchipesa majekiseni chitora kadi. Kuti kadi ndakatotora nemusi Friday. Imi mune kadi renyu? Aiwa takangonyogwa pamwe chete. Ravo rimwe ravainaro takatonyogwa patakatestiwa takazonotestiwa futi blood. Takatabva pa tikati ngatichienda tinotestiwa blood futi kuya. Tikatonotestiwa kuti tese tiri vaviri. Zvikanyogwa mubhukurani ravo sezvo rangu ranga rasara kuti kuna kicheni. Taenda kwadhaiza tese taimwa munamato. Iwo achitondidirira ini ndichimwa iwo omwawo kusvika tapedza makosi edu. Aiwa, pamuri kurasika kana zviri zvigwere zvepabonde hamuzviindiri kumapostori, hamuzviindiri kumadzibaba, munofanira kuenda chokwadi kuchipatara. No kana chigwere chepabonde chomwigwa munamato, minamato inomwigwa zvinhu zvisingazivikani. Haikona kuti tiri kuziva kuti ichi ndechepabonde. Kana ndikati ndine chigwere chepabonde ndoda kuenda kwamaitsindikwa kundorapiwa, vanorapa vachitoziva kuti ndiri kurapa chigwere chepabonde. Saka ipapo muri kurasika. Kana kuri kuchipatara zviri kuratidza kuti makaenda mose. Kadhi renyu rakanyogwa here kuti makaenda? Ratidza yamai. Mukomba pane chigwere chavo baba chavakavanda. Bakaika kadhi. Handimeso munauka amai. Munogona kuverenga? Havangashaya. Ndiro. Makanyogwa mose ipapo. Pindurai dare. Okay. Saka imimi nekuda kwenguva yatatora tichitaura nemi, hamuna here dzimwe pfungwa dzekuti mungachinje kuti muti ndarwisisa sekutaura kwenyu mama, ndingade kudzokedzana hangu nemurume wangu. Ukwadi chakanaka mama. Handina chandichati chero tikanzi tadzokera ndichitovaona baba vanitora njodzi yangu. Tichangonorarama tisisina budi sezvozvo. Nekuti kana takatovatarisa kudai nditoona sekuti baba njodzi yangu. Hapana kana feeling yamunohwa. Tongona sekuti ndibere nanjodzi yangu baba chimbobikira nedu. Iwe hapana uchaunohwa kuna mai yavo. Halo waindohwa. Unombobata here mukadzi wako uchichovhera padhuze ndava. Vakadzi ava zuva nezuva vanoda kuramba vachinyengewa vachiudziwa zvakanaka. Suro chaiyo vabvunze yavo. Ndati vanyengetedza. Vakazongoita kamwanawo vakangotambirawo padhuze. Saka titarisiri kuti imba iyi ingadoro. Asi amai, handizivi zvingave kwamuri sarudzo ingave, asi isusu sehama dzenyu, sevatongi venyu, tanga taona kuti musazviputsira imba yenyu kuti musvike pakadai. Asi sarudzo iri kwamuri ndeyenyu. Ende hakuna mutemo unomanikidza kuti mudanane nechamusingachada. Asi chishuwo chedu mune vana 4. Vana ava vawanda. Kana chizvitarisa nenguva yamava, pamunonoberekera vamwe 4 munenge machembera. Asi vana ava vanonge vachitambudzika zvikuru nekuti umwe mubereki wavo hapachina. Hamungadere amai kuti mudzokedzane muviri wenyu wose. Ndichitaura idu yaMwari, kana tichingodzokera kunogara tisisina budi muraramiro tarichiita kana dambudziko zvokuti ndichirarama nababa kana kuti ndisebere mukadzi. Chakagarira vakadzi mudzimba umu ibonde ndicho ichocho. Kana pasisina musha wacho unenge wachiputsukira. Iwewe kunyimwa kwari kuita
uri kupota uchibuda nerambava zvidzokonyavo avawo mukadzi wavari kuti vasafamba naye, mukadzi iyeyo haana kunaka, ndowavari kuda iyeyo. Saka kuwirirana apa kunotinetseka. Mungaratidze here dare rino kuti chokwadi imini muri kurevesa kuti hamuchadi murume? Mungamuratidze nei? Munofanirwa kumutaurira zvinhu zvishanu. Uyu baba uyu ndiye here ari kukundikana kuti arare nemi, kana kuti ari kuzviitisa une, kana kuti muri kungomuramba zvenyu? Baba handisi kungovaramba zvokuti ndangovaramba, asi kuti babawo vane masipotsi avo avanoita zvokuti pamba titadze kana kuwanana maFeelings pauviri hwedu, titadze kuwirirana pauviri hwedu. Vane masipotsi avanoita, ungamashambadzwo mudare nenhau yekuti zvimwe zvinenge zvisingatoitwi zvichitova zvinhu zvinenge zvichitoridzi vazvo. Rino idare unenge uchitonasa kuti ungatokanganisa musha wacho, ivavo mai ivavo vakatozotadza futi kugarawo neimba yavo nekuti vanhu vanenge vachitova nedzimba dzavo. iroro rino iri dare munofanirwa ndonguva yekutaura zvese, nekuti isusu tiri kugwadziwa nevana. Chii masipotsi aanoita uyu? Baba vanoriritira vamwe vakadzi vanotori nemisha dzavo, ine mudzimai wavo ndiri ndichitoshuvirawo sapoti yababa kuti dei auyawo mandiri, asi pandiri haisviki. Saka mukazviona izvozvo maFeelings moshaya? Nditori varume vanongoita vanoita. Manje ipapo ndo panofanirwa kuuya maFeelings kuti ko inini uri kundirambirei? Nokuti mukaona asingasvike maFeelings ipapo hapaisina zvinhu zvakanaka. Uri kutsvaga zvakadiwa kumubata chaizvo mumba, kutsvaga zvakadiwa. Baba muri kurasika zvikuru, kana iri chokwadi yangu. Shuwa ndingataura hangu padare zvoita sekuti ndeitinyepa kana kureva nei. Pakabuda mai mumba, kufunga ndemama muna April, ndatombobuda ndine chinangwa chokuti zinani senzara yadai ndoenda hangu ukadoma kana kwekwe kuna chihinge guru wangu tonoshanda ndikati toenda tese vakati manje vana funga vakandiperekedza tikakwirira baba George paya. Ndasvika uko manje foni yacho yakaramba kupinda. Ndipo ndakati zvina ndidzokere kumba sezvo vamwe vachiti vakatorawo chibage unochinja nembudzi vachidii. Pandakangosvika pamba mai ava ndobva vakabuda seri kwemosquito net. Saka tondinetsa kuti chikonzero chii. Kuzomuzama kwakanda neti mai ava vakaramba kuzovabata kuvabata-bata vanga vakutoramba kubatiwa. Ko nhai mai izvi ko kana mukadai handingonzwa problem yevarume kana vakagarisa vasingasangane nemurume. Varume ndozi problem inopa kuti varume vadi vablock. Ndataura shoko iroro mangwana acho kuseni mai ava ndakazoona vabuda nenhumbi dzese ndokunopinda mwana. Kubva ipapo kusvika nhasi muna April ndangotaura shoko rekuti varume zoblosa chi varume. Kana iro Bhaibheri rakatipananai, ndo chinhu chekutanga ndo chavakataura icho kuti ngachinamatirwe musati masvika ipapo. Saka chinhu ichocho ndoimba. Kana pasisina kureva kuzviputsira imba yenyu. So amai sezvo mune vana 4 marambiwa nhasi, maramba murume, munoendepi? Pamaramba murume munenge mushandisa simba ripi? Murume ari ipapo. Aiwa, ipapo ndosaka hurumende yakaisa madzimambo, ndosaka yakaisa mapurisa munyika. Mukagara kouya boyfriend kana kuti iye wowisa mukadzi wake, fight inomuka ipapo, tinomuka tikahwa kuti vanhu vauraya. Saka kana umwe munhu aramba munhu ngaende kumba kwake kuvabereki vake. Hapana simba rekutaura kuti ndombofanira kugara. Fanirwa kuti nekuti mama akazvigadzirira pamunoramba murume
motuta toi motaura kuti makwende kwete kuti ndinombofana kugara. Kana musati magadzirira yakona kumupa gupuro. Kana magadzirira kumupa gupuro kugadzirira kututa. Kwa decision day muri kufunga kudii? Kwai motaura zvinhu zvishanu zvamamurambira dare richinzwa chitarira naye. Mapika here amai kuda kuramba murume? Taurai zvishanu muchimuudza murume ndakurambira chakati kusvikira kune chechishanu. Musati mamupa. Muri kumurambirei? Sorry. Musha watiri kugara nemundo watiri kurima hausi wedu ndewana baba. Ndo zvamuri kumurambira? Chechipiri. Taurai izini yamari kupinduka. Yamuri kuvhunza. Ndo zvamuri kumurambira. Muri kumurambira kuti mutandi wana baba wenyu. Taurai izini yamuri kukonana. Muri kumurambira kuti bva pamutandi wana baba. Kana zviri zvibaba wenyu ari kupi? Taurisai. Vanogara kupi ikoko? Ayawa imwe nyowani. Tauri ndii? Kechipiri. Vakanda varambira kuti vakauraya kodzero dzevana kuramba kuendesa vana kuchikoro. Kechitatu. Baba vanonditora sekuti ndiri mukadzi uye akafirwa nemurume. Kundiraramisa upenyu hweuchirikadzi ivo murume wangu varipo. Chechina. Kuronga upenyu hwemusha baba vari voga. Ini mudzimai wavo ndiripo. Chechishanu. Kufamba vachitaurawo muraini zita rangu ini ndisina mhosva yandavatadzira. Vape. Wada here kurambira? Ndazingadi. Kwatambira. Watambira. Unoda kuyandi. Vabereki vemukadzi singai? Baba tine urombo uyu musikana uyu aramba murume nhasi. Abva apa murume wake kukuru. Saka nekudaro mukadzi vachanotora zvinhu zvavo vanange kumusha kwavo. Kana mune zvikwereti zvine mukwasha wenyu sekuzvara kwaakaita nevana vake, dare ndiro rinokusvitsirai kwaari kuti zvinhu zvifambe. Panguva ino ndo zvatada kuti tikuzivisai. Zvakanaka baba. Ndinoti achabva ndiyani kuti uyo agere pamba pake mukwasha ndiye akawana akauya kugara kwatezvara. Saka handizvi kuti achabva akaenda kwake ndiyani papamanga ndibatsira. Kwatezvara iyo ndeimwe tezvara yamamutaura yamefanwa kumumiriri. Ndo vanga vachifana kuitsanangura mudare imomo. Saka ndiri kuona vanenge vari kuita kuitawo. Saka ndangoti ndingoti bhai njeyangotaurwa. muri kuti munda ndowatezvara? Vatezvara vacho vari kupi? Ndini ndiri pano. Makapani? Ndakapa vana vangu vari vese. Makapani munda? Mwana wangu. Zita kwasabhuru rodanani. Rodanani iyeyo mwana wangu. Uchirikadzi. Vari vese ndakavapa vachiri kudanana. Zvino kana vaparadzana kudai kwaikwasei munda ndo wangu. Aiwa. Dai vasina kudanana mai utora here munda? Vasina kuramba. Vasina kuramba. Vairamba vari vese. Saka uyu nguva yake yose yapedza. Iwewe wakagarapo how long? 18 years. 18 years. 18? 18 years. 18 years. Ari kumusha. Musikana wobva aramba. Imi moti makutora munda wenyu mopa mwana wenyu. Tiri kuda kuti mugadzirise dare kuzvitaura nokuti iye uchagara papi sezvavarambana. Apa tati chikupa semaka muri panhu pamwe. Kweko zvino. Aiwa iye ibviri kana sabhuku wacho anganyore uyu sei?
Iye ari mukadzi wemunhu. Iri pakaraenda pamwana wangu. Ndiye ndakapaka mwana wangu. Pamwana wangu. Imwe makazobva mukanorima kupi? Kumasingo. Saka kumasingo ndokwana mwe munda kuno kumune mwe munda. Ndakatama ndikasiya munda uyu ndapa mwana wangu. Kuti mwana wangu chiya mimi zvamusina munda uko. Chiya mugara papi apa. Saka vagara papi papa. Sikozo zviri pamutemo asi hamusi munopa. Kana maenda anofangwa munonoyesurisa zita renyu kuna sabhuku. Sabhuku ndiye unofangwa kuziva kuti munda uyu woita sei, woenda kupi. Asi kana muchitaurirana nasabhuku kuti ndine mwana wangu, vanogara. But anonyogwa anorejestwa murume. Ndo zvakaitika ipapo takadana sabhuku uya munda wakuenda. Munda uenda pachi mwana wangu. Saka uyu musikana akasara nhaka isaka yani wotora mwe murume wake ava vobuda nevana vavo vonogara kumwe wobva atora mwe murume futi wobva akamudziva akabvapo akakona naye womudzinga woenda wotora mwe ari ipapo. Izvo ndingazvitaura handisini ndiri kukonanisa vanhu kaini. Aiwa dai mama murega ataura woga. Toda kuva kuti murume mudo wakanyogwa zita rani? Risiti yangu yegore rino chani. Yakanyogwa zita rani taura Zina rini. naye zita rakanyogwa wani kumba kwenyu? Munda inowanikwa nenzira dzakasiyana. Kana tezvara vanokwanisa kutodaidza mukwacho wavo kuti uya pano urime kumba kwavo chaiko wotochekegwa. Wotozwa kuti munda wewe hauchisiri wako ndiwababa watova mukwasha wotota zvaaneda akwete kuti makakonana mukwasha chibva pano hazvisiri izvo. Munyika munenge musisina mutemo. Munenge muchisina. Inoita kurarama nyika isina president. Zango wakuta mazvake nyika isina mambo. Asi ino ina mambo. Izvo hazvifi zvakaita kuti imwe mungarambe mugerepo muchishandisa simba iroro. Ayo Bemunhu wanda kumasungu. Ayo. Saka sezvo maramba tinoda kutenda amai mune here zvamakashanda nemurume uyu? Ndai munyore pasi zvimwe zvacho zvinoita kana zvine makakava. Ndiripo pakuti ndikubatsirai kuti tikupatsanurai kuti zvifambe sei. But nenguva ino toda kutora mukana uno wokuti amai munobvisa dhuku renyu mobuda nepopa. Kana mune Zambia munoibvisa zvichiratidza kuzvisunungura negukuro ramapo. Kana rakadaro it's okay. Idresi isabvisa. Mobuda nepopo muri rudzorogwa. Mobvisa head. Mukadzi wevabereki uyo. Ndau.